hazvipere mushe panguva ino iyi zvakuonekwa kunzi Trabablas interchange iya yakutotanga kutobvunika pasina kumbonzi kwaendewa. Sanapera mashoko nefootage yemadrones iri kuchiexposwa panapa nakomana wanasimba chikanza kuri kuonekwa kunzi this interchange panguva ino iyi inogona kusalasta long, and also kuri kuonekwa kunzi mari yakashandiswa apa the service which was provided, these things are not tallying. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Tipina panapa zvamuri kuona in the video zimu ainopost mapictures amuri kuona inobva ichinzi Trabablas yatotanga kuvhunika ichingovhurwa. Trabablas already breaking apart on day 1. This is ZBC news drone footage today 30 May at 7 AM. Anoposta mapictures yaamuri kuona emadrone aiwa ezBC zvamuri kuona izvi kuchionekwa kunzi some of the blocks they are detaching. Panguva ino zvinonyatsoreza maserious concerns kuti aiwa mari yakashandiswa apa nekuwanda kwayo yakanyatsokuita nemazvo here. Panapa tona mamwe mapictures yamuri kuona ramba ichiexposwa nezimu aiwa ma-irregularities anenge aripo zvamuri kuona in the pictures pakasekuliwa aiwa nema-red markings apo anobuda nyora achiti after chopping 88 million US dollars you couldn't buy white paint, and why are the bridges still disconnected from the roads? Anobva atega the Minister of Transport and Infrastructure Development achiti aiwa tiri kuona kuti makashandisa mari yakawanda but kunokuona some of the bridges they are still detached. Panguva ino zviri kureza maserious concerns. Panguva ino also kuri kuonekwa kunzi this interchange iri kuonekwa kunzi haisi kuranyatsa kuratidza kuti yakasvika. Mukatarisa even the road, mukatarisa mamwe interchange unyatswa kuonekwa kunzi the tarred roads anenge akanyatsa kuiswa that is oil or grease inenge iri black inyatswa kuratidza kuti aiwa road iyi yanyatsa kusvika, yanyatsa kuiswa mamarkings might be yellow kana kuti white kana zvimareflectors zvinenge zviripo zvezvo. Pakuri kuona kunzi this interchange haina zvese izvi nyatsa kuratidza maserious concerns kuti aiwa apa mari inogona isina kunyatsa kushandiswa zvine mazvo. Imbotudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Bvira comment section yedu mafunguro enyu, subscribe or like, hit on the bell icon.